Mundasi. Isso é tudo igual. E depois bateu na moça. Mora de Barcelona. Ine ndinozi Judith Mbona ndinobva kwaHoti ndauyawo pano nenyaya yangu yepamba pandinogara. Baba wangu wakafa 2003 ndapamba. Mai achifa 2012 ndapamba. Ndagara pamba kudaro mai wakafa wakandisiya ndiri pamba. Saka pakushayiwa zviro zvawakomana ndizvo, asi chakazoita hama dzakati imhiko musikana uyu nomusina kuombawo chiro zvadini. Hanzvadzi dzangu dzakanditi tichamuisira 3 nhunzi pakona. Ndibva ndati zvakanaka. Ndibva ndatogara takagarisana zvakanaka. Pa-lockdown ndibva ndafunga kuti adova ndatona Botswana kushanda ndikatenga masabhisa 42 ndiri kuita preparation yechi yekuda kuwaka bundapirwa. Ndibva ndatoenda ndazodzoka pa-lockdown. Awa hanzvadzi yangu hombe babamo anga asipa rwadumba. Ndibva ndaenda kuna hanzvadzi imwe baba Brenda. Ndati baba Brenda inini ndafunga kuti ndiwake. Apo makandipangidza paya baba Brenda wakati hazvina kushata, chuzako uri kuda either kuFrance kana kuBeki. Ndakatenga zvidhina zvangu 7,000. Ndiye wakanditakurira nemwana wake nengoro dzake nemombe dzake murudo. Ndapedza izvozvo ndagara kudaro. Hanzvadzi yangu udoko tatenda ndonogara naye pamba. Wakatanga kudhakwa achindibimikira achiti pana pagarwi nehuri pamusana. Tikati izvi zvabvepi, munhu aramba ndiani? Wakandipindura kuti munhu aramba ndisekuru baba vamo. Asi nini kuti ndibvunze vakandiomera kuti ndibvunze. Wabva wati tikagara wakabva atengesera kazetete umwe murume so. Apo ndakaisa zvidhina zvangu paya. Wakabva wati tatenda wakandititengesa zvidhina zvangu zvibve muyati. Ndatengesa ndakatengesera sekuru wehanzvadzi yangu. Ndazvitengesa. Ndapedza kutengesa zvidhina zvedu ndakazoona ndakaenda korota mai yangu nababa vakamira. Chikazi pita munhu anengese hoko dzirimo. Patengeswa bvunza mukomana kutanga. Ivo ndanga kuona. Mandarege. Anopinda ndakapinda mandadzishaya ndandomhanyira kumusika. After 4 days mandarota futi vazi hoko tarisa. Ndaenda kusika kuma 10:10 ndada kudziona hoko idzi. Pandadziona. Ndibvunze ndikatokomana wani hasha. Zvega ndinyarara. Ndakagona kuenda kune hanzvadzi yangu yakandirerukira oba Brenda kudako. Ndiko ndakaenda kubvunza ndianga ari mnani asi ndotori nyore kwandiri kuti nditaure zvichemo zvangu. Abva nditama ibhedheni inini ndandisipa. Zvaka ndakatodaidzwawo. Ndibva ndaitona kazetete. Abva isa dhina zvake ndikati kazetete shamwari palapo savateba. Ngekuti umbaita kasiyiwa nababa ikai. Ini ndati tinogara panapa. Andakasobva kudhara ndiri panapa. Saka ndiri panapa umbe tinogara idiki. Ndikuda kukumbirawo hanzvadzi yangu kuti ndise 2 rooms. Uri hure enda uroji. Ndikati wana wenyu mimi hawa huri here. Ndiri teteke. Saka ndotoona matira wanonyo huri. Ndinoto wahurewo ngekuti asi wanditara masoko ngeushi kudoko. Ava ndinganyepa. Saka ndagara kudaro. Kazetete ndokazonditi wakatonipa advice yekuti wadiko mangara nyaya dzako kukoti iwewe kuti ini ndiwake apa imi musina tete ndorwadziwa. Nanhasi kazetete akatakura jecha rake chichi abvaisa. Ndibva ndati wakomana hii ndiri kumbirawo pekuti 2 rooms hayo mumba mondinogara inini motakasiyiwa nababa. Imba yedu ine 4 asi murumu mondinogara i1 ndikudawo pakurasa zvangu ndisa pambedha maplate. Kuti tipakusedza zviri free. Zvoti diwa komana wangu akanditaura kuti mainingo hanzvadzi yedu. Apo takupasi kuti uzo wake apo hapachakwanisiki. Ndore ndakati mari yangu ndakatengesa masabhesa ndakatsvaga kustand. And why ndiri kwazi pomba ukasimuka panotsakara ngokuti mukomana uchidakwa. Sorry. Saka takagara last sekuru yakabogatswa nyaya ndisekuru hanzvadzi yamai natete
namai watakasiyiwa paumai wakomana wabhozi ipaiwo musikana uyu asununguke kana pakona apo asununguke aise turusi dzake hanzvadzi yangu hombe uyu baba wamunhu wakanditi haufaniri wakava extenda imba ndikati nini handigoni extenda imba yaora ndikatanga kuti gagagagaga munonditi ndandikisa umba yamai ini zvekuripa ndizvondidii handina umba yawabereki ndichindogara kudaro apo pakatengesa vakazetete handiti musi wechipiri ndirubva kufoya kunesana kuine rufu kumba kuduku hataenda kurufu ndati rega nende kuwasheni ndakasangana nowakadzi wekwaurandi wakanditi maibhevheni yei ndatotozvirota kuzi uri kutsvagwa pane stendi yakatengeswa apo ndairima kaposhena kudairima ikako hanzvadzi dzangu dzakabva dzaenda kuti toda kumudzinga paumba panapa ngatitengese posheni yakatengeswa shuga asi wekwaurandao wakatanga kuti hatiinzi mari titange tazwa information kuti mamwe etiruzwa muvhireji munomuka hana kuti inoita musheba tati tikubvunze tibva ndatoti chandoda kudzwa imi ndoda kudzwa pane nyaya yenyu yelendi kuti iwo uri chiine lendi ndopane nyaya inini lendi iri kundinetsa nekuti iri napo kanditi uya ugari pasaidi pekitcheni apa ndopo chadini uchawaka wakabva watanga kutengesa pane zetiri nekwauranda kwacho pese wakabva watengesa asi wakwauranda wasati wabvisa mari ndizvandotaura nyaya yako yandira kunzweyo ndeyekuti uri kuti here hanzvadzi dzako dziri kutorera lendi yawakasiyirwa kana kuti lendi yako uri kuti chii inini apo ndiri kuda ngepekuti ndigare pakadini pakasununguka kundogara lendi ngefemiri asi ndo ndigarewo parinane umba ndinogara i1 room umba b4 inoshandisa 3 rooms ndoshandisa 1 izvo zvangu zvitori kusaidi saka ndaikumbira zvinonebe kugara nyaya yako haisi kubuda ndati nyaya yako nevarume ava ndei uda kuti varume vavo kupipe kugara here kana kuti wakasiya wapiwa kana kuti wakasiya wapiwa here ndiwo wakanditi gara unofanira toda kuwakira apa saka pawakati wacho wakuda kuwakira apa wakuvatengesa saka iwo hausina chii handisina akatengesa ndiani pakati pavo handizii iwo unoziva handika uri urota uchiroterwa futi unowaziva munhu akarotawo chakakutia inini pakutengesa apo ndakabvunza vakomana avo zvakazi munhu wakaprocha munda vanakazetete ndi babano saka ngachisungiwa bano iwa babano ndiwo wangangoprocha wanhu wese baba anosungai inini inini ndindatenda mbona pakashaika wabereki wani problem makumbo okay kwasatogara kana uine problem makumbo pakashaika wabereki takabva tashayiwa zvekukuyiwa tese waniswanga watoripokuti wandazi mabebe saripo newana muchengeta wana akati inini handitombodini kutombotizwa ndidoenda koloja kusipezi nditoine 1500 inasamandikiyana nemasabheti angu 42 apati inini handitombodeba ndobva ndatenga nesitendi yangu zvepanapa handitombodini utombozvizwa aibvatakura newana wake abva atoenda kumugara fesi ndibva ndasana nditochengetwa ndiwana mukoma panomwe mukuru pamusoro pa vasangushira ndiwana mukoma newakadzi wavo pavanopedza kana kuti 4 months abva ndone wana wake wauya handiya kwavaunza aibva atoenda vakubuda bva atoenda wanipandoenenetugurisa shoma shoma waibva kuti mhai watoda kuenda kubasa waibva atoenda kuenda ndiko kuenda wana wake tasara navo tiri basa rinochengetwa ndo waitobasa uchengetwa ndiwana mukoma wayo saka inibvukurwa futi ipapapo inini wacho ndibva ndatogara zvaroita zvekuti ndikutengesa mastendi inini handina kutengesa stendi ndambobvunza baba paakafa baba paakafa uyu musikana angari musikana uyu akafa wabereki akanga ari kupi uyu pakafa baba uyu angasikupo asi angari kumurume wake pakafa mai mai pakazofa mai ndipo paangadzoka paumba asi angasanyatogara kugara futi pamba vaenda hundompenga aende kuti akamboya idina saka akamupa rume yepamba ndiani
wakabva uko kubasa kwake ngoko abva ndile mubvunzo mukoma wakandouya tikatoti munhu wauya pauno ngapinda garomo ndiani wakamupoindiri tese maiyo anga aripo mai angasotofa saka tikabvunza mubvunzo wekuti akanga aripi pakafa wabereki munopindura muiti anga abva kumurume watora nyaya baba wanofanzwa wawanika ona baba akashaya akapedzisira kufa ndiani ndimai ni mai pakafa mai anga ari kupi anga achituka kumurume anga aripi waigara paumba saka iwo unotonga zipi ndimi makamupa sei iye akauya mubereki wake achiripo akamupa pokugara akamusiya ari paumba hamusi makamupa handimi makamupa ndimi ere makamupa ndiani akamupa waitogara paumba ndiye ano akamupa muridzi wemusha mai anga aripo ndiye akamupa alright okay pamusoro darira mamusoro hanzvadzi yangu yaititi ndiye wakandirukira ndipo pakutaura chokwadi hanzvadzi yangu iyi rinezwa tapiwa custom bona hanzvadzi yangu iyi yakabva kumurume baba afa 2004 baba wedu akafa 2003 baba angafa mai ndiye angayo saka auya pamba chito akatoenda kuatenda dare rake nemurume wake hana kutobva kumurume ngekubva wakatotiza ega munhu aine wana wake wangani wairi wana wairi waya wakaya koturira wakabva wagara pamba mai aripo isu tikati maiyo onai tine wanayo wana utakahira mutete wakafuma wafa wari panapa tawaranda kupi kumba uko kumba kwavo wananga wadzoka mai akati azvitiba ngawagare mumba mangu shuwa wakagara mumba mamai mai wakasvika pakufa mai afa uyo anga asikoba asiya wana ameno kwakutaura kuti ndikuona ndakushanda kwabva asiya wana isusu tikafundisa vana vake kuchikoro sekondari tapedza kudaro uyu wakazouya mai toti wana wake wakabva watanga kudonha pfari mwana takata zvekuzotozwa gore rapera rineri muna nini November wana wake tikavatakura tikavadzikisa kumba kwavo pamwesho kwamandera tadzikisa wana waya takabva tadzoka ndipo akauya aine umwe mwana wakadai saka auya adaro uyu wana watakasati wachengeta wana sekuru takazona sekuru akuya akutagadzirawo nemakuwa kumba kwedu kanzwa zukuru dazomuona musi 27 tikati oraiti pakanaka 27 sekuru akauya bati murudzinga Judi sei pamba ndiyo nhava yakatanga teti sekuru asitudzinga munhu pamba kazi wati umba yangu idoko ndoda kututsirawo room yekuti ndiise zvinhu zvangu kazi ndisekuru inini handitongi musha wakoba wenyumba enda kunana baba wako waenda kunana baba wako ndio wachakudini wachakubatsira asi for the time being wazukuru ndiri kumboya musi 27 ndimbokuenzanisa tikati alright shwa sekuru wako yamusi 27 samabvuti akatenzanisha kazi Judi mwana wa mzukuru wangu ndara mkicheni ya mai iyi ndiyo takupasa vakwazi midziyo yangu yakawanda angarugara nagaruma kwabva ati midziyo yangu yakawanda ukazi wakomana ndakuchikukumbirai chipaiwo Judi apa papakamboiswa kicheni yeonifokona yakabatana nayo nini imba yacho kuti achivhurawo madhoo ake mairi zvati midziyo yangu yadini yawanda tikati pakanaka iwewe tatenda mukadzi wako akafa haachemerwi mumba yatete yeduba wakomana imimi chitsvagirai nana baba wenyu kuti tatenda awake kicheni yake apo pasaidi awaka kicheni yake pasaidi oshandiswawo 3 rooms dziri kwidzi tikati alright sekuru uyo akabva ati handidiba kwabva aramba musudaba ndoda panoti inini isekuru akati bvanda kutadza muzukuru kutaura inini sekuru samabvunza endawo nemuzukuru womupangize pamba pangu apo ndosugara bainini agare hake ipapo wakauya akati ndayako paona ndibva taenda vandamupangidza akanditi kwazi handisupandaba hapana maroko apa kwabva aramba sekuru abva fona futi oraiti muzukuru kuti Judi wake pamba apa apaitiba ngekuti wana wake uyai naye une mwana utichaziba wakadaisutingepiba kwabva achiuya bati mwana wake akazofa ari musha munotambudzika ndatichienda umpegere pastendi umugurirewo padoko pekuti awake hake zvada hake zvekuwaka pake wakaramba futi urapa kuti ndoda waka pastendi yamhai nababa kadzi ndipo ndoda kazi kana uri pada ipapo ndakuti gara mukicheni ushandise bedroom kana wakuda zvazvimwe ini handisi saka tatogara isusu
ndipo takazoona masamona ekuti mudi wekumunda saka maona tasombo wangu maita basa pamusoro idara mambo mutatu ndefarisi mwana ndini mukuru kunomesa Richson Mboza uzadzokerere zvataurwa bezvi vatape kuti panyaya yaandara yeland iland yaruchemeka i40 by 40 inokura baba akasiyawo kashopu ine marumu mairi akashopu uyu ndapakachimati ndusharinga ngatiava ishopu iyi apo akasununguka ti waona mari indoshandisa shopu iyi kana roja ririmo rinobuda uchishandisa aside pacho pane imwe pisi yakasara pakapegwa nekanzuro apo nditaura pane pisi yakasara apazvozvosvova kumadziro pandataura uyu ndikati yeshamari ona panozogona kupinda umwe munhu kuti sikaziva ivo pakapedza zimbabwe kanzi inotora saka chenda kutaura nemunin'ina uyu ndiye muridzi yatakasiya pamba ipapo uyu ndakataura naye ipapo kati ona iwe uyu munin'ina uyu une motikari haina kuisha vamupenyu taura kuti achwake wapa kana paino tinogona kupa uyu semudzive panapa kazi amukoma ndingogona kupei mari 300 uyu atori kana unza $10 kazi ndaupa 300 ndiyepaira wakomana vatanga pakashopu yake akashopu ngabutaka i40 by 40 handile ndiyakakura uyu bhazoti wanometsana nyaya yemindi yacho ine pekuda kuwaka ndikati togara mumba ndikati tateni chikanya zvidhina iwo ubude mukicheni uwake kicheni uyasununguka yake kudini kugara mumba tatinakakanya zvidhina zvake 6000 i6 kana 7 amene akushakisembeka wakazoya yako mazvacho yanga ruhara ndatinda kumba koikuona ninangu yaruhara iwabva yakazi tatenda kupegesa payapo mambo kwaona wenu pakupegesa tatenda kati kupegesa kuti kazi uda uri wake amba yari kazi kati aure ndiko yako kwaona uyu akazofungira makuseni kazi uyu akundipopotera futi kuti uonai uri kuita zvese zviwana mukoma wakoziva kana zvasvika kodini kochona pasi kati aiwa maibhebhe ona pawakati atendawo pakanaka ona wedhadheki irubvapo iri kudai ukanati apushitoko ka wedhadheki inoenda pamuswe pemarata saka pari wakira pakadini pakanaka aita kwandituka musikana kunditi iwe ndobvonzero uri ndishandisa diki ndikati wandishandisa inini hana chinhu chemushonga ba kutenga zvigayi nokwaka mashopu angu handiti ndine mushonga kana ndine mushonga chitaura kuti ndakabata mushonga kuti ndiri kushandisa kana ndiri kushandisa chitapo wakaziva ndiri kushandisira pai kwatanga todini tokakawadzana uyu kabvazoti munda panapa handisisina ukutaura kazete ino kazete wakatoti handisati ndabvisa pfuma pakumba kwemukadzi ika zveshuwa iyo tatendaka sati ndihonzwa pamusha usina uroraba chakakosha kugara nemwana munhu enda urore kazete wakatoti ndikati zveshuwa kana muda pekuwaka kashopo ndikapisika diki mupeipo uyu aende kobvisa mari yekudini yekurora wachibvisa mari yakati uyu ndiyo noziva samukuru ndandi kuchibhira kwangu neshoko yemukwasamanga kwadumu ndiyo noziva samukuru wakatoenda mbakwe uyu akaenda kobvisa pfuma saka uyu wacho apa kana kuda kupinda ndikati tatenda chiwaka hapo uyu achisara mumba macho makasununguka hausi yacho foruzi yacho iripo ichi yacho iripo iwe chiwaka hapo chibikazi ndarifunga kuti chiwaka tisarira petinisana nemusikana ndapota kuona takudini takutanga unetso tu apo ndakudzwa utsanangura ndepekuti izvozvizvi mwana wake akarwara azoita 2017 saka chiidzi chiwano chiriko 2017 akaramba akanyarara mwana wake achibva fa achirwara achidini zvese kusvika mwana ndazomona gore rapera kasi sekuru ndurwa akatsva meso ane magazve ndikati riyo ndichiiko iko kasi sekuru nduro nhapfa ndikati wakatanga rini kazi 2017 kasi saka 2017 mhayako otadza kuti itaurira kazi asi mhayangu nodini anozviziva adaa zvakanaka anoenda naye kumadzibaba ndiakatanga nditaura kuti nhamwe naye kwamugosi kwazotoa kumwana kuna une madzibaba akati mwana kudhakwa nekubhema fuya nembanje saka ati zvipere ndodini kazitenga ukazi doro rangu racho unoe kazi iye ndakati ngoda renje nefoya pacific storm here nembanje ndikati ndizvinotengeswa mbanje ngokuti handibhema ndimwe asi ini pashopu pangu ndaitengesa renje yacho nefoya ine pangu ndatotora foya storm yangu ndiye ndikati hambai kumadzibaba kwacho ndii ndakaenda naye iyana angasikobofu akazi tauchisa munamato ekuti pamwe zvinodini zvinopera kwabva namatirwa kazi chimwa renje yacho aiswa munamato kwabva mwana muzukuru wangu iyo renje yake vapedza kazi imwacho chirasa foya yacho chibhema mudzanga vabhema mudzanga akabva apedza mbanje dzaangati ngandiziti wakatengediwa kazi shuta puru 1 kubva warasa kwabva shuta puru 1 iriye varasa kazi hachabhemi futi chinyi doro kana foya kana kumwa doro kati azvakanaka hapana pera 2 days kwazobva mwana yakudini akudhakwa futi ndikati lioni okutanga futi kudhakwa saka madzibaba haana kusenza pakai then kwabva ndachiti kwazi aidonha kamwe pamwedzi musi akadonha katatu pazuva kwatanga makuseni vatizvara kudai nekuma7 kwabva ndaenda kumba kouyu ndikati maitiro akuita paka zvaanichwa mukati mwana anogona kufuma akatifira uyu angasipogona ndizoti angatorisaona zitiri kuona nemwana wake ino tatorana neuyu makuseni ndikati ngatore mari tibude tiende kwatotorana takabata wishi kumapast 5 kusvika kwa matondo kwatanga famba netsoka kobuda kwachinakwa tasvika nemuzukuru akabva tasvika mbuya wato akumba kwemurume wake wacho
Wapane wabereki ari mumato tasikatopazi takashoma tiri kubvunza tikasvika ma7-7 kati tuwa kwambona tutsvagawo pamwe weshuma kazi ndini mbuya mweshuma kati ngatikwidze kumba patakwira kumba tasvika pamapaya tikati taane muzukuru wenyu tiro kwambona matiza kazi mbona kana maibhevheni kati ndikati uyu muzukuru wenyu anozi Leon kwabvana kogumbatira Leon kazi mwana angu wayakumba asi musha wenyu apazwa kupi wakadhirika kwachinako iyo zvizvi mai yako kana gupu rokumba kwedu hatitoti muri wapamwe weshuma tikati mbuya taikodini kuti mwana aone kumba hatina kutoita yako musarendera mwana kadati Leon chisana na mbuya nepamusha podini one $5 uyu bhabisa $55 yake kuti yotengera baba mwana mbuya muriwo nini kati Leon kana paine zvanetsa kuno kuchizotora mari udini wokwira kombi uzodzoke kumba izwazi wako paipamwa pamusha kazi zvakanaka na siku abatoga pakapedza nga 2 weeks baba mnasho bhani phone akazi ndaona mwana rusvika saka mwana naye kupi kucheche hapana chivanhu chimboroba hana kufa mwana asi musha mumwe namwe mune mhepo dzangu saka mwana haatoenda kufa ibo sekuti kana kana asikusina pa sekuti kwasha kwa zvakadini zvakanaka Leon yabvazwe ngati Leon makambofamba sika takaenda kuchechi sekuru kuti Mozambique kuti ine rwadi kazi ana mati asi andina kufa basi kati wakazombodona here kubva musweta enda newe kumba kwenyuko kazi sekuru anambodona kati nanhasi kazi kana zina kwasha ndototane mafoni kana sononese mwana kuti amandota ye mkwasha mweshumbenzi muningi nawe muri mocho zvikazi Leon wato kubasa asi uchadini uchashanda 3 weeks ago kamnana nemurukazi sekunozati kumba kwenyakona kuya mteto edu mwana wenyu akaita zvokutiza kuya kupi kuyamba kuina nhasi kubva 2004 ini nhasi akapi hatina mteto wakaimba kwenyu iyo zvimbeke yakadhirika pachinako nanhasi iripo hapana munhu akaenda hapana mukadzi uripo iyena mukomangu akugara kupi Harare ndikati isusu musikana wekao isusu zvitotinetsawo izvozvo vakatoya zvoumwe mwana tisikaziva dhoreva saka imba yarukana kudai zvishaza kuti akana papi pafomu ndikazomubvunza ndikati ukawaka stendi yako apo unoti pazi pari pa 40x40 idzo 40 meters by 40 meters obva wakaimba yako ina unoona kuti pamuzi pani pamba ipapo kuti ukazopa inoita kuti gara mumba mama ina baba hauna kudzingwa indimba iripo uyu wako akatoti achisuduru kunase kutama kana kutenga property sekumameno kwata unodzadza iwe uchienda kupi kaza ndi chimba chitanga chida kudhirika peshe pabva kwa tatu pesana ndikati ano iwe chita zvadini akanga ndifurushura kaza ndito wazi mama kafuti kwati ndikati iwewe ukazi wanako iwewe zvoti kwazi ndati wadzoke pamba ikati inavo kuti anyaya kutidzoka pamba wakadzoka 2004 takadini kukunetsa pesana wana wako iona zvese ndichifamba nawo kwenda kwese kuti wabatsirika ndichidzika nawo pachinangako wangosvaka zvama ndifana zvakupanzera zona mebhebhi nautanga kupona achiti kumba kodadzika kwamweshumbako kune wareidi wakandira mwana wangu chinyi mhepo ndikati kana dziri mhepo dzacho ndida kudini ndakozodziona kazi ndikati ini ndakodziona kuti kana zviri zvotochitangire pamoti wana wakagona kuzofira rumba medu isu tinozogona kutadza kuzvianza saka zvinane kana pane chazooneka chitoneke chiri pamweshumba kune mwacho unozi bhebhi tomuira kuti akandoya futi kuti pamweshumba kwacho asi wake mudiki akabva kainazvona tizoti baba vacho ndiani kuti pura matotunzisa ndio kana uchiti ndipeke kwa kwa kule mwana wetu sikaziba mustendi pa 40 yedu yacho ine tapedza zakanya ndini Kansoroi tinozi Judy Zimbona ndamira pamberi penyu wakomana awa wari kunyepa baba wakafamisiwa 23 September 2003 ndandiripo munhu wakauya kunditora kumba kwangu inini kwamandewa aisiya wana wari padhoo akawapa dhora ndibabamu baba uBrenda usha ndaifamba naye kunyaya dzangu kwamambo kwamambo mandeya ishe mandeya ukoti kuzasuku ndinofambira nyaya dzekuti wari kunditi sisi wangu inini pane zvakaita zvekudaidai handitika saka wakabva kuti iwe uri mumusha muno iwewe mweshumba waroora hure sei tiri sisi wangu handiti saka ipapo uyu wari kunyepawa wakafambira narichi mwana wasisi wamhaiyo wangu ndibva ndadzoka uyu abva azozwa murume unozisa dozha handiti kuti hanzvadzi yako iri kushupika iri unehwa nemurume munhu akauya aindisiya wana wari padhoo aiwapa $2 ndibva kwamunhu akanditora inini ndakazoti after 2 weeks ndipo ndakazoenda kotora wana zvakaita kuti ndizoti awati kwazi baba wakazofa ndisipo baba abongofambira nyedzika baba ngaripo waita kuti mwandiwa svika baba bvati mwana ngauye yake kumba ndipo ndagara kumba for some ndofunga zvokuma 7-8 months vandagara pano baba bhevhini abva ndinyengerera ndipo ndakudzoka zve3 months mazwa ndiwo paruzi baba akafa asipo asi baba angaripo asati atofa svika baba afe and baba watoti kana ndazofuma ndakafa wakoma nawo
musazwa pichiro bangoti wane utsinga mazwa saka tagara ndakutaura nokuti wanditi hazi inini ndiri kunyeva zvandikutaura handiti apa chacho wandita kutobuda ndabva ikoko mwana wangu inini ndakati apo wakandibaba ndikaenda kubotswana dzokai panyaya yakunze yekudare kunokuti problem yenyu nevakomanawo munongoidzokorora futi madhepureti dzimba dzese vanhu vari muno ndazwa vari kutaura nyaya yewana nei ndida kuzama kuda kuti wana wakakuti zvizobudeka uyu ndakatoya kunditora but mataura takatumwa ndibaba akatumwa ndibaba kokutora saka handiya akakutora izwa baba aisagona kuuya akamutuma mwana wangu anotambudzika endemo mudini kumotori of which that is correct. Machimwe chanotibatsirana wasikana. I think ndakuta challenge newasikana vari kudzoka kubva kuvarume. It's a president chatisika panotomboseta pakoti panapa. Wasikana vari kubva kuvarume. Madzoka kumba amenokawo kama kamoti masimba twamuri kuzvipa. Wada kutotonga misha yacho. Ini natida kutonga. Chiripo chini chokuda munoona vanhu muri kuvarume wenyu vanhu vanokusapota here muri ikoko nekutoya kugadzirisai kana paine zvikunetsa muri ikoko asi ndinoona kuti pamwe pacho vabereka vakati mwana wangu dzoka hako kumba munobva matora rimwe simba madzoka mumusha makubva mati nekuti ndii makanditi dzoka saka ndaakuita izvo ndinoda. It's wrong. It's wrong. Hapana munhu anoda kusiya imba yake. Asi kana zvaenda zvokuti zvanetsa zvokuti mubereki anotaka kurwadziwa anoti mwana wangu dzoka kumba. Asi kana wadzoka kumba chiitawo munhu. Zvashungurudza. Wawanda makesi dzekuti wasikana uri kudzoka kubva kuvarume wachienda kumba wadzoka kumba pakuita rimwe dambudziko akuita. Ini ndanoti nyaya yenyu paichangoingori ingori panyaya yekuti iwewe handisi wakomana utaura kuti uyu takatombudisa pamba kuti chiwaka pai chiwaka pasaiti iwewe uchisara nedzimba dzani dzamai nababa uchigara hako mupi imomo but uri kuzivo kuti mudzimba dzamai nababa uruti hausi kudzidaba uri kuda palendi uda ndipei lendi noti inini. Imba irikutaurwa chiyaka kutotanga kutotaura ndakangoripota nyangu musi wa 22 August andika vhiki racho apa ndanetsana nehanzva dzengu ndopakazonditaurira kudai asi pese apa ndandikusafa ndiripo. Saka izvozvo wazvizwa here kuti wazi pinda muimba yamai nababa uri kubvumirana nazvo here? Ndinobvumirana nazvo. Uyu wazi wakudini wakubuda wakuwaka pasaiti iwe ndo hazichisara mudzimba idzodzo uchigare mupi mudzimba imo kozi wakomana nyaya yavo iri pekuti tikakupa iwewe palendi yemusha idzinza kuti waka apa mangwana iwewe pachafuma pakuzi ndepani. Inini chiripo ngepekuti wana wangu wese uyu uruzame kuti wakabvebuya ndilingon Bisent kubva kwagandanzara Lincoln Bisent. Uneumba kwake. Ndiomba kwake. Bisent kwaari babozho amunika munokuziva. Ndinokuziva. Endeseka Bisent ndauko. Ndinoendesa utori muzira kuendesa zvakati komacho. Saka iwo zvakutaura kuti hazi atizozvati ngewepi adai zvese kubvura kuti wari kunyepa munhu iwa wavo. Wari kunyepa. Ndinawo wari kumba kwako. Saka mimi masara muri meka. Nenda mwana ngo ndoendesa zvikoro zvichibva mwana kekupi. Kwa ganadza. Ndikwa Bisent. Zve Bisent kuna Bisent. Masara muri meka. Ndizvo che. Ndo kutowanyanza kuti Bisent kana aenda. Iwo wafa. Matongo yo wauda kusiya. Anenge ambuzi ndipani. Ndinoona ngo ambogaripo bandori muzira aiwa tati awakomana vari kuti iwewe hatina dambudziko nani iwe uya ugare mumba mababa nani asi trera yauinayo iyi ngaiende kumusha kwayo ndatozwa wakomana kuti kwamwoyo yoshimba wakatodzika wakatosiyawo kamwoyo yoshimba handisi pekuti ndirimewo asi chiwani izwai pekuti mahapana
wakomana hapana apa nduri apo wakatengesera uranda apo wakatengesera uranda apa handiti apo wakatengesera uranda ndipo wabunda ilima ini ndipo watengesa aizwe wakomana imi makatengesera rendi pamusoro makatengesa rendi makadi uranda uri bhepo uranda minoti ndokutawa uranda uyu waitotuma mwana kuti tawaya kumari usho alright chizwa kae iwe endawo rimi paomba rundori ndozonota chakubvunza ndiya nazvita hei asi usati wagara pane shona unofanira kuzwisisa kuti mukomana wekupedzesera mumhuri dzese ndiye anopuwa pamunogara baba apo panogara baba vasikana vanodzoka wese vanogara nemukomana wekudini maunombudisa mumba but munhu unofanira kati muzemba iyoyi iswazvo uye unongochengeteka pawapiwa utopinda ipapa uyu munhu musanyanya kumubvisa pakuti akuenda kumba kuti akuwaka pake bhozi imba yacho yaurikugara iyoyi kumberi uko isisi hatimbokurejestiba uyu munhu ndiye unozivikana nechiwanhu chese kuti ndiye muridzi wemba yawapiwa yana baba pachaendwa nabhisendi nei inini pfungwa yangu pane mukomana wanga apo akachera foundation ndakatoenda zvataura awa kuti kwazi ndakadaidai ndichipika ini ndakatoti baba uyu izvoda waka bedroom uko uroriwakirei bedroom rako munoona rufila threatened but ini ndakakutarisa ulisatora chokwadi ndakakutarisa kudai haungambogari nemuroora ndakutaura chokwadi ndataura nechokwadi hamutogarisani saka uri ndiunyepa sei ndakutaura chinoti munhu haazi hure zvachii chinozi munhu haazi hure zvachii chinozi hure ka wana kuti hure ukaita wana watatu nana baba watatu wakasiyana andrew ndikandipe definition yehure zvinorevei definition kudanana ne more than one chi merume kubariswa zvese aiwa kana iziva varume more than 3 wanangu tu wana baba wani Vicente zvinoitika kuti ndizoite Vicente munoziva kuti ini ndakabva 2003 kwamandiya wadii ndiba ndagara ndofunga zvekuma 14 years ndiri pamba handiti ndagara pamba ndipo ndakaona umwe murume mazwa abva nditi ngatidanani hambai tiroorane ndiya ndichibvise mari kumba saka dambudziko ndakapinda ngerekuti ndakasvika murume mukadzi wangu kusina anga akaenda abva adzoka murume uyo pandaona hangu zvebarika ndidini ba handikwanisa hangu ba akabhadhara here mari angada kutouya kumba anongona pane nyaya yako paurumesana nehanzvadzi yako une dambudziko rokuramba varume because kwamandeya wakaramba futi murume Vicente baba wamuramba yanga iri nyaya yekuti usisi wangu inini wakahura nomwe musikana nomwe murume ugatsi saka ndasvika kwamandeya uka wakabva iwe watiunzira munhu wekuamboona mune wanhu wanohura sei handiti nyaya dzatanga kuendereri mberi svika saka utoti wakarambirwa nyaya sisi wako iri nanhasi audopa saka uyu dai sisi wako wanga ari minister waiti zviriko ndati dai sisi wako wanga ari minister asi murudaro pindura ndati dai sisi wako wanga ari minister waiti hativarikuona hazvindishambisi zvekuti vanhu waya ukaona nyaya yekuti vari kupa reference yasisi wako kuti akadai saka newewe ungangoda panewo isaida pane zvimwe zvawaitoitawo iwewe zvaionekaniwa ndo zvaikurambisa ngataura nechokwadi kana munhu ihwani bedzi waindidai wakanditisa kudai ihwani wamwesi nanhasi tinozwana ihwani bedzi akakwanisa kudare ndera ndi baba dhoni akwanisa kudare kudini iyo inyaya ndindakamangara ndiye ndamira nekudaro but kauza kuti ini ndingotora zviri simple kana uri tete mumusha wirirana nechii
nawarora Ni hanzvadzi newarora. And aunedaka. Inga utobva kuti mukadzi uyu yamuona. Aiwa, ationa danha kuti uyu ndiye unoti. Rimwe zuva akatonditi, mai nini hanzvadzi yangu ikabva kumusika iyi. Ndikaona kutaura nemukadzi wangu, ndikobva ndazwa hasha ndinoenda kubva. Hazi nozwa hasha nei? Handisi. hazi kuti utaura Ayo izwa yetete zvatoda kuedza kutaura. Nyaya yetoda kuedza kutaura iri very simple. Life yamukurarama haiti ba. Muzwa nyandura. Ndio nyaya yetoda kutaura. Kuti life yamukurarama kwaona matauriro yamungu taka haiti ba. Irikugidza ine maburi akadii akawandisa. Akamugora. Ikarisei kuti wani wabva kumurume wauya pamusha, wabva pamusha waenda kwaBhisendi, wasvika Bhisendi waenda kwaBhisendi, handiti wasvika iwo ndiwo watiti Bhisendi anenge ari page 2, wadzoka futi pai Pamba, wadzoka Pamba pari kugara adzadzoti garawo woti handisi kuda chakasakara chimba ichi 2 woti ndoda pangu pekuwaka inini sekuru vamboti garawo kati hazviti hazvina zvihuri ukati kudini ukadini nyaya yakujetsa dzakawanda wanda isinotichika tikutaure zvekuita iwewe enda wodzosere Bhisendi kumusha kwake usarewo uri chii wasarewo uri 1 wogara mumba yamai nababa dzawakapiwa nechii nehanzvadzi dzako paunoti iwe pakatengeswa avakomana kuti havana kutengesa iwe aiwa izwa izva tikutaura zvatuti uite kana ndozoda kuburisa pachena kuti pakatengeswa ere vatafana kutengesa tatisu kana paiswa madhumbeka uchitobva kuno munhu asi enda kutonge kuchera magomba emadhumbeka nhasi umeenda kutotanga pashana kana pakatengeswa wakatenga uchadini uchauya then kana auya uvhodzoka kuno so ndosati kutaura enda iwowo rimepa wangoita sei wangochirima pakauya munhu anotaura kuti ngepangu ndakatenga then uvhodzoka kuno totanga nyaya andizvo asi mugara madzoka kumba itai munhu kwaye garisikai nemi andizvo hanzvadzidzi itai sei futi dzidzai kutaura zvakanaka wo ndatoona kuti communication haitoripo kagozi ini handingadiba hanzvadzi dzangu inini zvoenda kuti nana mukoma wangu inini usvika kuti awa vanotaurika nawa yekwana uyu uda kuti ndizoti ima chakata ndiri kuona kumira pamberi pevanhu kuti mira zvoduza kutaurira kuti hazvichaurwiba izvo zvizvo akona hazvichaurwiba izvo kuti awa wairi ava good awa two aguda uyu ariona sauti makwana ndikakuona do ndikutambire makoma iri watoisa mweya wakashata wedivision kuti mumuri it's not right kana ungototaura kuti hanzvadzi dzangu inini hanzvadzi dzangu zvatopera iwo dho uchizwa kuti hanzvadzi dzangu unhingi handidi hatiwirirani but usabva kuti isutensese vataziva kuti iwewe uyu nemukadzi wakamutoonani hapaitiba because iwewe neuyu chamuri kuonana sereka inyaya yechi yenhaka yenhaka yoruna because akasiyirwa kicheni yayo gara uyu yaruda ndiyo saka hondo yake iri pane uyizvo because havari kwawa vanhu vari kuwirira kicheni nepekuripa iyi ndewavari tura saka uyu haatombobudiba because uyu ndiye ari kuti ndiri muzive chinhu ndakapiwa ndibaba namai wataura kuti muri kugara kuti akapa uyu asi izvo zvizvi tatoona kuti zvaanani kuti ushamwari waka hako pasaidi iwewe tikubatsire waka pasaidi uyu chiregera yagara yake mama yake nani nawabonga ndiye gamusikanei saka wakadzoka wese ndizvo mune muzvitereri watasikana katoti mukamupa pake kana 2 meters mucharipawo ma 2 meters saka ndikubvunza kuti president ndekuti munhu adzoka saka unobhazi ngatipiwe musha wese vamwe wakadzoka munovapa papi ndirikubvunza wana samusha isusu dzasi andakatora machiti musha uno hauna machonge mairi isusu hapana unogara atikwati hatina bapakaipa 40 hatina peuchapapa wakadzokazve tikapa uyu wani wamwe wacho wakutodawo pekuwapa pacho hatiti sati tigare mukicheni yamhai uyu
Wakandoya wese wangondogara mukicheni yamba. Ndiyo kuti sei iri vacant kitchen iyo nehouse yamaina baba anenda andouyawo imomo chisiri kudiwa chete vazukuru baba ipa siyai vanakwanana baba wavo chazotoona kuti zveshuwa mwana wemunhu unofanira kuenda kuwanaka madonhera ta mwana ipfavika uko hakusisina hosha yakapetopera asi kudonha pfava asi inini nyaya yekutaura awa kuti vazi mwana wavo ndakagara ndisikawatauriri mwana inini kuti aitodonhaka watoda ndisikatozivi akati mai andisikazivi munhu akazotondifonera ndakatofonerwa kuzi mwana uri kudonha ndibva ndachimuti chiuya mwanangu wangu wakubasa izwai pamunoda kuona mai andi zvimwe zvacho hazvidi kutaurisawo akazotaurira mwana kuti uri kubva kwavo ndiani ndimi ndizverese inini mwana wacho akanditaurira mwana awataura kuti mwana ndiye akamutaurira isusu tatitori ndini ndakamutaurira isusu tatitori pamashoko ndipo takawana vanhu vaukamhanya kutotidaidza kuti pamba panogara munina pamashoko tapiwa custom bona wakauya bhati uye vanhu vavo mareni uye mune mwana muzukuru inyi zvaari kuita ari kuti akadonha aifamba ngehuma so akakupuka ndipo apo zvakapera takachimubvunza kuti iwe zvakatanga rini zvinhu zvako kazi zvinhu zvakatanga 2017 mai haana mutaurira tikati haana kutitaurira pa ndiwo mangwana chofumiriri takabva tafuma kudzikepi kumba kwavo kuti ngatonere pamwe mwana wangu zogona kudonha ake mvura tikaita ngozi shuwa pakaenda wakazofonerawo ine mukoma aiti kwazi hakusina chidambudziko but anyway iyi yapera tetende mugare mumbamani mamapiwa nechi nyaya kuti mugare zvekuda kastendi paside no iyo ita sei pauri kuzi no kwamaoko waka indoite sei indowaka iyo pangu chingorima kuntinya urima papi ipapo pawaindorima ipapo kana paine zvazoitika tinenge takuzozwa kuti chii chaitika because iyo uri kualeja kuti pakatengeswa awataura kuti hapana kudi anotengeswa saka iwe chiendawo urimi because awataura kuti hapana kudi saka chikontinya urimi andi Teachkatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora tete.